And in the New Testament church, Christ is the sender of prophecy. In the Old Testament, they were giving prophecies in anticipation of Christ. And in the New Testament, they are giving prophecies in appreciation of his coming, his first coming, and anticipation of his second coming. He remains the sender of all true prophecy. Kona chiprofita chanjenga pana Kristu, chakufokasa pane zvimwe zvisiri Kristu achibvi kuna Mwari. Christ is the sender. One thing chandinofarira, maybe I just have to mention this, ndechekuti vaprofita in the Old Testament vanonzi vainzvera, vachinzvera kuti nguva ndeipi. So when the Spirit speaks through them, they would go into the Bible to check, is this Spirit saying what Ezekiel said? Is this Spirit saying what Jeremiah said? Vainzvera. A prophet must always check himself with what other prophets have said. Because Jesu achipromisa kuya kwemweya, anoti kana mweya auya, haazotauri zvake, but achatora pane zvangu. He is not coming with a new doctrine altogether. He is not coming with anything new. He is coming with that same old story. So kana ataura tinofanirwa kuenda tonotarira kuti zvaataura izvi zvakambotaurwa here naJeremiah, zvakambotaurwa here naIsaiah, zvakambotaurwa here, totarira kuti zvakamborehwa here. Prophecy inochekiwa, inotariswa kuti ndiyo here, zvavari kureva ndizvo here. Because Bible rat there is another spirit inodawo kubata mukati memakereke. Takambotaura madeko, tichingobata vhesi racho, tichingopfuura sezvatikariita futi nhasi, kuti Paul achinyora kuna Timothy anoti zvino mweya anoreva pachena kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka pakutenda, vachitevera dzidziso dzemweya yakaipa. Showing that demons will teach in the church, will stand behind pulpits, will proclaim some messages. So you have to be careful. If there is a thing that you have to be careful about, is a man standing behind the pulpit like I am doing tonight. Whatever I say, you have to check it with the Bible to see whether it's true. And if it's true, you better believe it. If it's false, don't believe. First John chapter 4 verse 1. Tichinda munenge muchifamba neni. Muchita muchimira. Chapter 4 verse 1. Yeah. Vadikani musatenda mweya yose, asi edzai mweya muone kana yakabva kuna Mwari, nokuti vaprofita vazhinji venhema vakabudira munyika. Verse 2. Izvi ndo zvichakuzivisai mweya waMwari. Mweya umwe noumwe unopupura Kristu ndo waMwari. Mira, mweya unopupurani panoti it's now prophecy time. Teerera kuti akupupurani, because ndo nguva yasvika mweya. Panoti yangu yekuprofita ndito ndo nguva inenge yasvika mweya. Pamwe pose patenge tichiparidza paya, vanenge vachiti tiri kuparidza tisati apai. Kana vamu mweya, teerera tuvari kupupurana. Bible rati mweya mumwe nomumwe unopupura Kristu ndewa Mwari. Asi mweya famba, asi mweya mumwe nomumwe usingapupuri kuti Jesu Kristu wakauya panyama, hauzi waMwari. Kana usingapupuri Jesu,
mweya iwoyo hausi waMwari. Iwo ndova andikristu wamakanzwa kuti kunouya. Kwai muridzi wawo manje ndiandikristu. Nazvino watova panyika. Makanzwa kuti unouya nazvino wava panyika. Kana makambozviwa maifunga kuti hausati wava panyika mweya waandikristu muchiti uchauya gare gare. Bhaibheri rati wava panyika. And how is this spirit working? Uri kushanda through a pseudo ministry which is called prophecy. But hausi mweya wokuprofita wazokwadi, mweya wa anti-Kristu. Pana ambo handichitaura kuti maprofita akaipa osere. Handina kudaro. Asi ndati kana vasingakwani apa pane zviri kutaurwa neBhaibheri. Test them. Prove them. And after proving them, if you see them to be right, hold on to them. Because they are good. But if they are wrong, ramba Mharidzo zvakaipa. Famba chamwa. Vana vaduku imi muri vaMwari. Kwai imimi muri vaMwari manje hamusi vaandikristu. Makavakunda nokuti uyo uri mamuri mukuru kuna iye. Saka na uri muna Mwari manje. Vanhu ava unovakunda nokuda kwaJesu. Kureva kuti iwe kana uchitenda shoko raMwari, shoko raMwari ndo rinogadzira nekuumba upenyu hwako, rokuonesa kuti apa wakupinda munjodzi. Saka wakavakunda. Kana ukangotenda shoko raMwari wakavakunda. Nekuti ari mamuri mukuru muna ari munyika. Kwai asi ivo manje. Ivo ndevenyika. Ivo ndevenyika. Naizvozvo vanotaura sevenyika. Vanotaura sevenyika. Nenyika inovanzwa. Bhaibheri rati vaprofita vaMwari vanotaura zvekudzorera vanhu pakururama, ndizve. But ivo manje ndevenyika. Zvavanotaura ndezvenyika, nenyika ichivanzwa. 2012, I'm sure, and ndiri kuchikoro kuZambia. And there was this prophet akapa chiprofita akataura Zambia yanga itamba bhora, ndobva ataura kuti Zambia is going to win. Ndobva Zambia yawina. And everyone said, this is a prophet of God. And I asked the question, was the church edified? After knowing kuti Zambia inowina bora, are you edified? Ivo ndevenyika. Zvavanoona ndezvenyika. Nenyika inovanzwa. Kana uida kuziva kuti uri mumweya here kana kuti uri munyika, tarira vaunowa. Ivo ndevenyika. Vanotaura zvenyika. Nenyika ichivawa. They see your houses, they see your cars, they see you flying to UK. But they don't rebuke you when you are in sin. Ndevenyika. So be careful. Nezvaunotevera, nezvaunonzwa, nezvaunoti ndizvo. Because it's not everything in matters of religion that is coming from God. Famba shaman. Isu tiri vaMwari. Isu tiri vaMwari. Unoziva Mwari unotinzwa. Unoziva Mwari unotinzwa. Usiri vaMwari haatinzwi. Usiri waMwari haatinzwi. Ndizvo zvatinoziva nazvo mweya wazvo. Kaizvi ndo zvatichaziva nazvo mweya wazvo kwati. Ndijona ari kutaura ka. Ndijona ari kutaura panapa. Nori pane umwe anogona kuti munoda kuzviti imi ndimi vaMwari, vamwe havasi vaMwari. Ndijona daro. Jona ati kana uchiziva Mwari unonzwa izvi zvaverengwa. Chichachizivisa mweya waMwari
nomweya waandikristu ndechekuti mweya waMwari unopupura Kristu, grace personified, nyasha dzokudzorera vanhu mukururama. Mweya waandikristu otaura zvemunyika, politics, soccer, your cars and your houses. You're flying to the UK. Second Peter 2 verse 1 to 3. Asi kwakanga kuna vaprofita venhema pakati pavanhu. Kwaiva navaprofita venhema pakati pavanhu. Sezvavachavapo pakati penyuwo vadzidzisi venhema. Vadzidzisi venhema vachararamawo pakati penyu. Vachapinza pakavanda. Vanopinza pakavanda dzidziso dzakatsauka. Dzinoparadza. Yes. Vachiramba naye tenzi wakavatenga. Vachiramba natenzi wakavatenga. Vachizviwisira kuparadza kunokurumidza. Verengai verse 3. Verse 3. Pakukarira kwavo mari. Pakukarira kwavo mari. Vachakunyengerai namashoko amano-mano. Kutonga kwavo kwakatarwa kare hakunonoki, nokuparadzwa kwavo hakukodziri. Chirungu chinoti, through covetousness, they will make merchandise of you. They will turn the church into a business enterprise. They will make profit out of you. The Good News Bible note, they will make profit out of you. The New King James Version, they will make merchandise of you with feigned words. Vachishandisa mashoko emano-mano, telling you that you give God a seed. God is the creator of everything, and He is the sustainer of everything. You can't seed anything with Him. You cannot give God a seed. With feigned words. Mashoko azere mano. Mashoko akafukidzwa muuchenjeri hwavanhu. Vanokunyengerai and make merchandise of you. Turn you into a business enterprise. You ask your prophet, where does you work? He doesn't ever work anywhere. They just come into the church and they tell you that bring it here. Seed it here. And after seeding it, chazochirisiva chakakura pambera. Now, if you read your Bible very well, you will see that Mwari paanoita call people to give. He is not calling them to seed. God does not call people to give before blessing them. So you are not going to seed anything with Him. You are blessed already. You are honoring Him. You are praising Him. Not seeding anything. You can't seed with God. He's greater than you. Because if you give someone a seed, you are the one who is sustaining him. Now when it comes to God, God is the sustainer. You can't sustain him. Philippians 3 verse 18, 19. Yes. Nokuti vazhinji vandakakuudzai kazhinji nazvino ndinokuudzai nekuchema. Yes. Vanofamba vari vavengi vomuchinjikwa. Peter atiyo vanoramba Kristu wakavatenga ndizvere. Philippians yakuti vanofamba vari vavengi vomuchinjikwa. Kuguma kwavo ndiko kuparadzwa. Kuguma kwavo ndiko kuparadzwa. Mwari wavo idumbu ravo. Vanozvirumbidza pamusoro pezvinonyangadza zvavo. Vanongofunga zvenyika. Vavengi vomuchinjiko waKristu.
kana uchinzi waramba Kristu, nokuti Kristu anombotiudza kuti vachauya in my name and deceive many. So havazi kuzoramba Kristu pachena, but vanomuramba mumabasa. Saka Bhaibheri rakuti vanofamba vari vavengi vomuchinjiko waKristu, because they mind the things of the world. Therefore, Mwari wavo idumbu ravo. When they feed, kana vaguta zvavo zvaita, and they are turning everyone into the likeness of them. Ukavatevera, you are turned into their likeness. You go to church because you think there is something that I get out of going to church. Material things. We come to church for worship. We come to church to honor God, not for material possessions. But God, because He is God, He sustains us. Jeremiah chapter 23 verse 17. Bhaibheri riri kutaura pamusoro pemuprofita wenhema. Vanoti kune vanondizvidza, Jehovha wakati muchava nerugare. Kuno umwe noumwe unofamba namaonero ake. Kuna chakaipa chinokuwira, bata ugoenda pa 23. Vanoti kuno unondizvidza, Jehovha wati muchava nerugare. Zvichaita zvamunoda zvichafamba negwara razvo sokuda kwenyu. Navo vanofamba noukukutu hwomwoyo wavo, vasingateereri shoko raMwari, vasingatsiurwi neshoko raMwari, anoudza kuti hakuna chakaipa chinokuwirai. Anoziva kuti nhasi maprofita anogona kutokupa muteuro, ndizvoka unonzi muteuro, munamato wokuti iwe kana warepa nyaya yako inopera. Vanoti kune vanondizvidza, hakuna chakaipa chichakuwira. Navo vanofamba noukukutu hwomwoyo wavo, zvichangokunakira. Don't worry, just go. Kana wabva panapa uchanoona nyaya yacho ichipera, endo yotonopera. Now I want you Christians to think. Mazuva anaya kunogezwa munamato, ndizvo? Kunogezwa chi? I have not said mune munhu ari kugeza munamato. Muno. Ndati munamato unoita sei? But in your right senses, do you think kuti kunamata kugeza? In your right senses. Prayer is talking to God. When Jesus prayed, the Bible says, wakabva pagungwa panga achidzidzisa vanhu. Then he went into a mountain for prayer. There was water pagungwa. But haana kugeza. He went into the mountain, knelt down and talked to his Father. Prayer is talking to God. Bathing is not praying. Verse 23. Ko ini ndiri Mwari uri pedo, ndisati ndiri Mwari uri kure here? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Muri pavhesi ani kwenu? Jeremiah 23. I see your verse here. I see you. Verenga verse 22. Verse 22. Asi dai vakanga vamira parangano yangu. Dai vanhu ava vaimira parangano yangu. Vangadai vakanzwisa vanhu. Vaidai vakanzwisa vanhu vangu
mashoko angu vakavadzora panzira yavo yakaipa. vakavadzora panzira yavo yakaipa. Nepazvakaipa. God is saying to the false prophet, dai wakanga wauya ukamira parangano yangu, ungadai wakanonzwisa vanhu vangu mashoko angu, wakaita basa chairo remuprofita rokudzora vanhu panzira yavo yakaipa. Saka basa remuprofita kudzorera vanhu pakururama. But muprofita wenhema basa rake is to focus on things that are earthly. Okay? That depends. I'm remaining with about 7 minutes. I will use them. But na Mharidzo. Vanhu ava vanototevegwa nevanhu vakawanda. Do you think kuti vanhu vese vanga vari wrong and you alone ndimuri right? Before we read this verse, I want to tell you that it's not me alone. There are many others who know about these things. And tonight, you have joined the group that know. So it's not me alone. It's you and I. We know these things now. Because this is what the Bible is talking about. This is what the Bible is saying to us. And taking what the Bible says preserves us from the deception of the devil. Luke chapter 6 verse 26. Munenamo kana vanhu vese vachitaura zvakanaka pamusoro penyu. Madzibaba avo aizviita izvozvo kuvaprofita venhema. Vaprofita venhema, throughout the history of worship, they had a following. They were followed by many people. Go and check your Bibles. Jeremiah stood alone. And at one time, akatokandirwa mugomba akambogara. Isaiah stood alone. He was unpopular. But vaprofita venhema vaiteverwa navanhu vakawanda. So kuti munhu muprofita waMwari rika ndiwenhema hazvidetermine the number of people vanomutevera. Ko kana achita miracles, achitoita miracles zvochiwa tichitoona kuti paitika miracle apa, ine miracle yaitwa muzita raJesu. Ko kana achita miracles famba shama. Revelation 16 verse 13. Ipapo ndakaona mweya yechina mitatu yakaita sematacha yakabva mumuromo weshato, ndiye Satani. Muromo wechikara, a system that supports the devil. Nomumuromo muprofita wenhema. Mweya yacho kwanzi yakaipa, asi inoita zviratidzo. It is a universal spirit. Chivakokera kuzorwisana naMwari. It's a universal spirit. And it thrives on miracles. It doesn't thrive on doctrine or teaching, but on miracles. And this spirit kwanza yakaita sematacha. Ukawa Bible rati se rine zvarinenge richitaura zvikuru zvakadzika. Mweya wakaita sedatya. Datya ukaritora ukariisa mumvura, ndizvoka rinotorarama richitofema riri right, ndizvoka. Ukariisa mujecha rinofema riri momo richitori right. Ukaribvisa ukariisa panopisa unowana richifemereka, but richitorarama riri ipapo. So this is a spirit inoti kana ukaitora ukaiisa munyika inofita. Angobuda muchecha anoita ng'anga. Ukamtora ukamuisa muchecha akati haleluya chechi inotinhira.
nokwana pese pese. And these spirits are unpredictable. You can't predict them. Ndosaka uchiti kana ukabva pavari vanokudza kuti dambudziko rako ndariona, indai mumbonoita izvi, then kana zvaramba munozodzoka toona zvimwe. Ndimwari upi asingazivi kuti zvichaita sei? You can't predict what happens when you go to them. Dachika ukariwana rakagara apa. You cannot predict kuti jamba richaenda kupi. Wozirogona kutosimuka ipapa richijamba rakatoda iso. Iro rakatarira uko. Parongo simuka wotoona richiti wa richinomira ravo. You can't predict. And this is what they are. Know them. Know them. Kuti ugone kuvatesta. Indrungo kubetsera kuti kana wavaziva, paunozosangana navo, test them and see vabva kuna Mwari here vakuru ava kana kuti ndakuteerera dzidziso dzemadhimoni. Kwai mweya uyu unonyengera nyika yose. It's a universal spirit. Ko kana munhu achitaura zvinhu zvinoitika, Acts chapter 16 verse 16, pane munane NIV aivhure nokukasika, a New King James version, not NIV. Do you NIV? Ayo is NIV. Do you NIV is New International Version. I want New King James version. New King James version. 16 verse 16. New King James version. Okay. 16 verse 16. Now it happened, as we went to prayer, that a certain slave girl possessed with the spirit of divination met us, who brought her master much profit by fortune telling. A certain slave girl who had the spirit of divination, ungang, and was making a lot of money for his masters by foretelling the future. When on fortune telling. Aitotaura zvinozoitika, and his masters were making money, but the spirit that was speaking in her was a spirit of divination. Saka kutaura zvinoitika hakusiko kunoratidza kuti munhu muprofita waMwari. Isaiah chapter 8. Isaiah chapter 8 verse 19 to 20. And when they say to you, kana vakati kwamuri, seek those who are mediums and wizards, endai munobvunza masvikiro navavuki, who whisper. And in the New Testament church, Christ is the sender of prophecy. In the Old Testament, they were giving prophecies in anticipation of Christ. And in the New Testament, they are giving prophecies in appreciation of his coming, his first coming, and anticipation of his second coming. He remains the sender of all true prophecy. Kona chiprofita chanjenga pana Kristu, chakufokasa pane zvimwe zvisiri Kristu, achibvi kuna Mwari. Christ is the sender. One thing chandinofarira, maybe I just have to mention this, ndechekuti vaprofita in the Old Testament vanonzi vainzvera, vachinzvera kuti nguva ndeipi. So when the Spirit speaks through them, they would go into the Bible to check, is this Spirit saying what Ezekiel said? Is this Spirit saying what Jeremiah said? Vainzvera. A prophet must always check himself with what other prophets have said. Because Jesu achipromisa kuya kwemweya, anoti kana mweya auya, haazotauri zvake, but achatora pane zvangu. He is not coming with a new doctrine altogether.
He is not coming with anything new. He is coming with that same old story. So kana ataura tinofanirwa kuenda tonotarira kuti zvaataura izvi zvakambotaurwa here naJeremiah, zvakambotaurwa here naIsaiah, zvakambotaurwa here, totarira kuti zvakamborehwa here.